Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasi. Zvese ndezvechokwadi. Zvese ndezvechokwadi. Pachibatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiri. Zita rangu ndinoitwa Patricia Masai. Ndichitsanangurawo nyaya yangu yakanyorwa papepa. Ndichitanga kubva kugara nemurume wangu. Ndakaudzwa kuti handina mutupo uye handiende kun'anga kana kumaprofita. Ndinovimba naMwari, ndo wandinomira nawo. Tave nemakore anokwana 22 tigara tese, asi pari zvino pane pavanobudisa mazwi ekuti iwewe sei wakazotsvaga mutupo wangu, ndiwe wega muroorwa akatanga kufukunira dzinza renu. Ndichinhonga imwe point yechipiri, mapoint acho akati wandei, asi ndichipinda mune imwe point yechipiri. Tine imba yatinogara yebasa yavanoshandira mucivil servant. Ini tichiita mabasa emaoko tese uye ndichiitawo mabasa emaoko ndiri ipapo. Pane pakaitika minana yandisina kunzwisisa. Umwe musi pakangoita masvosve, ndakati ndakarara masikati mumba. Ndakazongopatika pari mumaketeni muri kuti waya waya, ndobva ndatarisa. Manga makazara tumasvosve tudiki diki nemazai acho. Hazvina kumbenge zvakaitika kumashure kubva kugara kwatakaita ipapo. Tumasvosve izvozvo ndakavadaidza, ndobva watuona. Ndobva patanga futi kuita masvosve, pane masvosve mukangaya mahombe. Kune ari mumashure macho asiri mahombe asina ari maya eblack. Pakatanga futi kubuda mumadziro makaiswa muzasu. Pakatanga futi kubuda eblack iwayo. Akatenderedza mubedroom, zvichinobuda nepanze, muzasi memba kutenderera kudai, imba yese. Ini zvakandinetsa kuti chii, takamboedza kudira dhiziri kuti afe, asi akatora nguva, ndofunga akazopera kwakutoedza, zvatanga kuma1 masikati. Besides masvosve futi iwayo, pakaita futi masvosve echitatu, pane unonzi udumbwi webrown, ndo izwi ratinoshandisa kwedu. Wakabuda futi mumba imomo, zuva rimwe chete iroro, nepanze, madziro ese epanze aya. Tikazama kuda kuuraya, asi zvakashaiwa basa, ukazopera hwega kuma1 kwakoedza. Saka ndingati kubva patakatanga kugara paimba iyi, hatina kumboona masvosve iwayo. Then after musi iwoyo, hatina futi kubvira takaona masvosve iwayo. Saka chingoriwo chishamiso kwandiri kuti chii changa chiri kuitika. Ndoenda pane chimwe chechitatu. Ndakarwara, ndakatanga kurwara negumbo rerudyi. Chakatanga chiri chiwewe chichikwidza kusvika gumbo rangu ranga rakufuriza. Ndaingovatsanangurira vachiti waenda here kuclinic, hongu ndaenda. Ndakatora nguva kuclinic ndisiri kubatsirikana. Ndopa ndakazongofunga ndega ndikati arega ndimbobuda ndimboende kuvabatsiri vanobatsira. Ndobva ndaenda kuvabatsiri kunobatsirwa. Pandakanobatsirwa ndasanganisa zvandosoro ndichaisa statement iro. Ndakaenda kunobatsirwa, ndobva ndadzoka ndichivapa feedback kuti kwandaenda zvanzi pamba penyu pane chinhu chiripo, paroda kugadzirwa. Ivo ndobva wangoti ungaone zvaunoita, ndo mhinduro yavakandipa. Saka sekundipa mhinduro iyoyo, ndakangoti munhu anditendera kuti pamba pagadzirwa. Ndobva ndakadaidzawo mubatsiri wakabva kubocha, ndobva auya, ndobva aitawo zvakaita pamba, ndobva akangobvisawo chinhu chaakabvisa, chinhu chimwe chete kudhoo rekitchen. Ndobva aenda, ndobva ndavatsanangurira samusha, ndikati ndo nhau yaitika pamba, pane munhu auya abvisa chakati, havana chavakataura. Gumbo rakaramba riri kurwadza, harina kupora. Ndobva ndazoenda futi kumwe kwandakaenda. Ndobva vatsanangura vakati mhai, pamba penyu ndiri kuona pane chinhu chiripo chirikuda kubviswa. Ndakadzoka zvekuna samusha, ndikavatsanangurira kuti pamba paronzi pane chinhu chiripo chirikuda kubviswa. Vakandipindura ivo vakati zvimwe zvinhu ngezvongosiya zvakadaro. Ndobva ndavapindura ndikati tinosiya sei zvakadaro kana zvisiri zvedu, tongosiyirei zvakadaro. Vakabva vangonyarara. Saka ini ndakangove nepfungwa dzepekutanga dzekuti ona zvaungaita. Ndobva ndatora munhu wechitu akauya pamba. Ndobva azobvisa chinhu chaakabvisa pai mubedroom, chaakabvisa. Ndobva aitawo zvaakaita nacho, bva anochipisa. Achibvisa chinhu ichocho ndakasara mangwana acho, ndatanga kuzwa mwiri kupera simba. Ndobva ndakurwadziwa nemwiri, kwakutorara pasi kurwara. Ndakarara pasi zvekutadza kumuka, ndofunga ndakaita vhiki nehafu. Zvekutadza kumuka ndaingopiwa mvura nechikafu ndiri pamubhedha newana, nebhaketi randaingoshandisa. Ivo vacho vakanga vari ndakanga ndakumba kwedu kwatakavaka kwaMutare. Ivo vakanga vari kuimba yebasa kwatinoshandira. Havana kana musi umwe chete wakasimudza foni kuti mudzimai wangu zvauri kurwara uri kunzwa sei. Kana kungomukawo achibvunza kungoti uri sei pakurwara kwese kwandakaita kwevhiki iyoyo. Then ndakazosvika hangu pakunzwa zviri nani. Ndobva ndazovabvunza umwe musi ndakatofarisa tiri kutotandara hedu. Ndikati baba yemwana, asi pepe pandakarwara paya kumba,
mukandiregerera kana kumbobvunzawo utano kuti mudzimai wangu zvauri kurwara wambomukawo sei kana kuti waswera sei. Vakandipindura mhinduro yekuti wakambobatire zvinhu zvisiri zvako. Ndo mhinduro yavakandipindura. Ndoendazve pane imwe point inenge yechitatu. Zvakatiwo hazvo wandei. Ndakati pane imwe point yechitatu. Taimbopinda hedu kereke nawo asi wakapedzisira vasaendi kuchechi. Ndikazosvika pakuzviti baba mwana ndokumbira kuti nditsvage chechi yakandisunungukira yandinoenda kuitira nharaunda mangwana ndikaita dambudziko ndinenge ndine vashamwaridzani vanokwanisa kundibatsira. Ndopandakaenda kuAFM. Patakaenda kuAFM pakataurwa anofunga tane mwedzi mitatu. Pakaitwa baptism. Ndobva kwanzi wasati wabhabhatidzwa ngawabhabhatidzwa. Ini ndakanga ndabhabhatidzwa mumachechi ataipinda. Vana ndovakanga vasvitsa 12 years. Vana ndo vakabhabhatidzwa. Titori pabaptism pool. Takamboerekana muchovha wedu wakutosvika baba samusha wakutouya. Watosvika pachechi. Ndobva wasvika kubva pakawo motikari maelders ubva watona wachingura. Ndobva wapinza pa chechi. Iwo akati aina ndisimemba yechechi. Ndobva wamirawo kusaitu. Saka takamirira hedu baptism ichibva yapera. Chechi yapera. Tikati baba wadini wauya kotitora. Ndobva tatopinda motikari. Takwenda kumba. Tichingopinda motikari wakaita kuganduka. Ndobva wandibvunza kuti iwewe wazobhabhatidzisa vana vangu sei usina kunditaurira sababa. Kodai pane chabuda pakubhabhatidzwa kwevana. Maizozvigona here? Saka ndiganda kangosara ndine kamubvunzo pazviri. Ndo nhau iyoyo. Then ndingati ndo nhau yena so it's okay. Tatodzidzwa nyaya. Ngozi musoro inyaya yende kuti bambo kaitirekawo ndikuti wakarongwa. Ndizvo. Ndiripo nekusava pfuma hangu asi zvandiri kunzwa mandiri kufamba nezvandaiona nezviri kuitika. Ndizvo ndokutaura. Ichokwadi. Sumukai baba. Pamusoro wechangamire. Taurisei. Pamusoro wechangamire. Yes. Tine 22 years. Zvichande. Ndinoita Billiard Dam. Tine 22 years. Ndinawo mai apo. Takatorana kurushinga uko. Akauya kurushinga uko. That was the second time kutaura naye. Inini handina kumudaidza. Akauya uko achitaura kuzoshanya. Agara ndikamuti akataura nyaya, tikataura nyaya dzekuti dini zvekutaura zvekugarisana izvi. Achitaura background yake, ndikamutaura background yangu inini. After that akabvati ndakamuti inini zvekuti munhu ungouya ka. Inini ndakaperekedza muchato yakawanda. Vanhu vandakaperekedza muchato vanoda kuonawo chinyi ndiri kuzoperekedzawo muchato. Inini ndinopinda anytime message. Anytime message inoita courtship. Inini I was 39 years paakauya uyu. Ini ndikati nometa kuti ndine 39 years ka but ndinodawo 6 months ndiri pacourtship because I don't know you. Munhu wandakasangana naye kupera longa ka one day. Ndikamuti nini handizivi family yako hapana wandinoboziva even zita rake ndasingamborizivi inizvi. Age yake ndasingamboizivi. Then ndobva ndamuti nini iwewe ka go back kupena longa uko. Ndokwakuno wabereki wake. Chienda upena longa tozoonana ikokoko. Inini ndenge nchida kuti ndidiwo ndite find out. Iwewe mararamiro ako, magariro ako, vabereki vako ndivazivewo. Ndakamutaura. Ndobva agara udaro ndamupa mari haana kuda kuenda. The 5th day akati kwanzi inini handichaendi. Ndikati aiwa inini unondowa nomesera handina mari inini. Ndaishandira kana ndigovernment ukanga asingabhadhari. Handina mari inini yekuti ndinobvisa kuvabereki wako. And handisi prepared for that. No matter age yangu yandiri pa 39 handisi ready for that. Uyu akasvika pakuti inini handichaendi. Tobva tataura paipe ndikasvika pakuti regai munhu ndimusiya akadaro. Ndobva tachigara paipai. Ndikasvika pakumubvunza uyu ndakamubvunza zvese zvechechi unoenda kuchechi ipi ndichimubvunza zvese akati inini ndinoenda kuZayoja asi handina kubhabhatidzwa. Inini I was leading kachechi kedu kataatinako ipapo pana government apo. Ndini ndaitoparidza inini. Tagara kudaro iye ndobva ndini ndakatanga kumubhabhatidza inini. Ndamuparidzira shoko paipe ndikamubhabhatidza nevamwe vandakabhabhatidza ipapo. Togara paipe inini ndikati nenyaya dzekuzvininipisa kutya shoko raMwari ndakabva ndangozvigamuchira kudaro ndikagara. Ndikataurira pastor wangu ndakamunyorera ari papena longa panonzi aize kufa kwemba. Ndikamunyorera tsamba.
vaita zvakadai ndikamutsanangura ndichauya ikoko kuPenalonga ndozonyatsotsanangura ndobva ndaguma ndakadaro tikagara kusvikira inini ndakatadza kuwirirana nadirector wangu anga achidirector that non-governmental ndobva ndasvika pakuti inini aini zvebasa handichadi nhangu handichadi kwakutsveta basa kwakudzoka kuPenalonga inini ndiri teacher mazuva acho nandabuda mupublic service ndobva ndachiona situation ndikati neuyu mudzimai wandaanaye uyuyu beta ndidzoke hangu kupi kuti nditange kutsvaga futi basa futi regai ndidzoke kueducation ndandakagadzirisa mapepa angu ndikatomutaura kuti ndini mapepa angu andakagadzirisa kudhara kwakutodzoka futi kuuya kwamutasa uku kwakutotanga kuticha futi saka tiri ipapo ndakaita just 1 week ndobva ndati inini kugara nemwana wemunhu ndataurira hama dzangu mabrothers angu kugara nemwana wemunhu kwenguva yakadai so hazviite ndikatsvaga tumari twanaya ndinato twanaya ndapiwa non-government kuya kwakuenda kumba kwavo. That was my first time kuona wabereki wake, kuona ndaenda na sadombo wanaya ndapiwa nomukomo wangu nemunina wangu. Andina ime background yandaiziva yake zvimwe zvinhu zvemutupo. Akabvunza ndikati nini handibhilive mune zvemutupo izvi, kutendeuka kwandakaita inini ndakasiyana nezvese izvo. Baba wangu ndo wane mutupo wacho, inini handina izvo zvezvo, inini ndinotenda muna Jesu. Ndozvo ndakamutaurira. Ndikati even ubvunze vakoma wangu vanokutaurira izvozvo, because baba wangu inini vaitodini musatedza zvemutupo, because vanhu vanoroyana mune zvemutupo. Saka ndakabva ndine belief yacho iyoyo, kwakuzotutsirwa kwakuzotsigirwa neshoko raMwari. Saka handibatikani nazvo. Vana vangu inini vatatu vandina vairi ava vakuru vacho ndakabvira vataura kuti musatombotenda mune zvemutupo. Ndakavataurira tendai muna Jesu chete. Tabva ipapo taakugara. Adaro uyu akanditi, ndakamubvunza nyaya chikoro wakamira sei iwewe? Akanditi ndine 6 O levels. 6 O levels, right? Chienda ndiri kutsvagirawo chini kana pekuti umbobatirawo kwausvika kwe. Adzoka kumba kwawo auya akati macertificates aya minotakaswa papi nenhingirini namukoma. Ndikati no problem. Nyaya yekuti ndaingoisa faith yangu kuti munhu uyu kauyu ndiye wandaunzirwa naMwari iyeyo. That was my faith. Ndobva ndatagara baibai. Ozonditi baibai aita taane mwana 1. Ndiri uko kukwambana uko kwa Honde uko. Akauya nemwana karusvava. Akarara munhu usiku wese, munhu ari kufemeruka. Indobvunza chiko. Zvikanzi ndati nditaure chokwadi kuti inini handina ma-O levels. Handina kumupindura kubva ipapo kusvika nanhasi, handina kumbomupindura kana chinhu. Ndakabva ndangonyarara, asi inini mukati memwoyo wangu ndaingofunga kuti munhu haana kunditaurira chokwadi. Asi zvisinei hazvo, ini ndozvisa pana Mwari. Zvinhu zvangu ndongozvikutirira kuna Mwari kuti ndiyo solution yangu. Ndikamutora iti iyoyo chienda kuchikoro. Ndakamubhadharira chikoro uyu. Ndichadzoka panyaya yekuromba yatiri kutaura. Ndakamubhadharira chikoro uyu. Kubva pa-O level yacho iyoyo kusvika apedze, ndobva ndaenda ku Catholic University. Ndikasvika ndikati inini totsvagawo maforms. Ndisati ndamutaurira. Kwauchidzoka mapepa aya, mari iyi enda unoregister. Akati inini handisati ndadecide. After a month ndopa akanditi ndatora ndaregister nhingirini yayo. Ndakamubhadharira kusvika padegree. Inini handina degree inini, but I paid that. Toenda kudaro. Tiri kuPenalonga ukoko. Akati ndikuda mari ndikuda kuitawo ma-projects. Ndamupa mari $300 first time. Taibhadharwa isisu $500 something ma-US ipapo mazuva acho. Muna 2012. Ndomupa mari yaya. Ndikati nini ndikuda mari yangu idzoke. Mari iyi ndikuda kuti ndizovakisawo chinyi pekugara. Mari yaSUS yakabva yati toto yese. Achienda kumakotsi, achidini, ozoitawo zvimbadzo. Ndakazonorecover inini $30 kuna debt collector mutown umo. Ndanetsana naye nemunhu wacho wanga akweretesa TV adidi mari yese yatsva. Inini ndopa ndakaita kuti zvakaita kuti ndichitanga kufunga kuti munhu ikoyo zvekutengesa zvekudini haadini. Vana ava inini kana ndikafa vana vangu vachasaura vari muproblem. Ndopa ndakati it's better kuti aende kuchikoro. Tikanetsana mai ava varipo apo mbiye Masai. Tikaenda kumboko ari kuramba uyu kuverenga kuenda kuchikoro uyu. Tikatonetsana ipapo. Ndikati inini kana zviri zvokuti munhu ausuda kuita zvechikoro inini beta tidini hapo.
separate because vana vavo uchavaita sei, right? Life yacho uchararama sei life yacho neage yako, anga achiri mudoko mazuva acho. Ndo pakawanawo maybe advisor minokupi ndotoona munhu akuti ndaenda kuchikoro ndakasacrifice a lot of money, mari iyoyo kubva pamari yaticha yacho iyoyo hapana chimwe chinhu chandaita kunze kuticha ikoko. Zvangu zvekutengesa ndaenda kuHarare ndichinohodha zvinhu ndichitengesa muPenalonga, ndichihodha zvinhu kuMozambique ndichinotengesa kuti ndikwanise kunhingirikana nevana vangu 2 vanga vari vadiki mazuva acho, right? Tafamba kudai uku tiri mutown, ndikatomboita kaofisi, ndikamuvhurira ofisi chienda unoswera ofisi, ndikatenga maprinters angu, ndatora loan kubank ndichishandisa Stanbic, ndikaita macomputers, ndikaenda South Africa ndikanotenga zvimaprinter ndikamunhingirina ndichimuti rekodha zvinhu zvako was not recording. Inini ndinoshandisa marecords sekubasa kwangu, anga asingarekodhi totonetsana pepe. Ndokubva ndati inini izvi hazvina future. Ndiri kuti ndione pakuromba pacho, panyaya yekuromba inini ndobva ndatadaro so zvapera zvezve zviri kumba izvozvi takangozvipakira kumba zvapera zvezve ndouya uku kwandiri ndiri kupremier izvozvi. Kupremier kwekwe ndakasvika kwekwe ndotenderera ndoona kune zvinhu ndinombotengawo magolds sezvandaita kuPenalonga, ndochiti kunotengeswa goridhe, tikadaiwo tikachinja mari dzedu tikadai tiri kushanda paya ndichimutaurira tiri kuda kupedzisa imba iyoyi ipere imba iyo nemari iyoyi. Ndakabvisa mari ndikati mari idzi dzatiri kubvisa taishandisa mabhondi mazuva acho neswipe yaya, tichiswipa yaya ndikati taswipa mari iyi tozodini idzoke uko ivake imba. Tiri kudaro zvese kusvikira apa auya uku kwandiri kupremier kwekwe kwakumuti iyoyo chiita izvizvi, ini ndakuitawo izvizvi, tochiita paipe tichiita svikei munhu mari dzese dziri kuita dzedze akuisa kuseri kwake. Kusvika ndakambodonha tangei futi taxshop, ndobva ndatanga taxshop yangu nekamari kandaiseva. I was saving $10 every day pane zvinhu zvandaitengesa, ndikasvitsa pa $2,100. Ndobva ndati regai nditsvage taxshop kwakuvhura taxshop yangu kwatiri kugara uko. Ndavhura taxshop inini kwakuchifunga kuti manje ndinenge ndakuenda kubasa, ndandasarwa ne2 weeks dzekuenda kubasa kuti tivhure maschools. Ndikamuti iwewe chiuya uku, apo anga asina kana sendi, mari yese haasina kana chinhu, chiuya undibatsirewo kunoku. Ouya kuya ndomutaurira marekodzi edu tinoda izvi zvedu toita so, mari yacho ndoda kuti idini idzoke mari yangu yandakashandisa. Ndobva ndakutopedza ndo apa ndobva ndiri kuti inini ndo mari yacho yaari kuti inini ndakaromba. Paakanhingirina makumbo, paari kuti makumbo akataura, ndikamutaurira kuti enda paclinic apa, ndobva adzoka auya abva paclinic haana kumbonditaurira maresults acho kuti zvamira sei. Paakazoenda akandifonerawo yakati kwanzi inini ndambofamba ndakuenda kumba kwedu, ndiri kuenda kuti ndinobatsirwa ndiende namai ndinobatsirwa. Ndo paakaenda ipapapa paakadzoka akataura kuti inini inini ndadai right. Inini ndobva ndangonyarira hangu. Tabva ipapapo paari kuzotaura kuti kwanzi ndakamutendera inini kuunza n'anga, kandinambotaura nezven'anga. Inini ndakatotaurwa nevana vangu, inini dai vanga vari panapa vaitotaura vaipa hombo, vakanditaurira vana vangu panapa kwauya n'anga yakabva ku22 yakaunzwa namai panapa ikapinda mubedroom ikati kwanzi mune chinhu. Tikati chinhu chacho chei? Chinhu chacho chakaiswa panapa handina kana 1 day randakatsika kun'anga inini gumbo rangu izvi kana kumaprofita ake handina, and handina belief iyoyo ivi. Inini ndikamubvunza uyu akanditi kwanzi ndakaenda ndiyo n'anga kwatainyanyoenda na baba wangu ndokwavaienda chichi. Inini ndakatanga kuita kubuilda pfungwa dzekuti munhu uyu itori background yake yekuti akangonzwa panhingirina chete kupi kun'anga. Inini handina belief yacho iyoyo izvo. Uku kwandiri izvozvizvi kupremier uku Sunday, pane Sunday andakaenda kuchechi, ndadzoka kuchechi ndine mukomana watinogarisana naye takaita 2 days. Ndobva ati ndati ndizvitaure because ndaona zviri kundinetsa. Panapa pakauya n'anga, handikatauri hangu zita rayo, pakauya n'anga panapa ikapinda mumba vakabvisa vakaita masaramisa vakaita ava vakati kwanzi ichi tachitora ichi mumba ichichi takuchipisa kwasara 1 chiri mumota make. Ndaenda nemotikari kuchechi
chikwesara 1 zvikanzi hanzi mai ava vakati kwanzi saka chinouya sei zvikanzi tipei hembe yake t-shirt yangu ndandatoiwacha ndakaiturika pamadziro kudai pandakabva inini ndichidzoka meso angu akatarisa kuti t-shirt iyoyo ndikati t-shirt iyi kai handizvo zvainga ikaita izvi. Anditaurira mukomana uyu akati t-shirt yakadirwa mvura ikasaswa mvura ikadii vakaita hanzi ndobva pairi kana paita chimwe chinhu zvikanzi kwanzi atachitora chinhu cheche. Ndikati zvinhu zvacho zvichibva papi chaipo chaipo inini nestruggle yandiri kuita kudai so kuti nditsvage mari nditsvagire mhuri mari. T-shirt iyoyo ndobva ndaitora inini ndakaidira diesel ndobva ndaipisa nemunamoto wangu ndobva ndapedza ndikati zvandidarika. Andina kana one day rekuti kwanzi ndakati mukadzi uyu kuti kwanzi ndamuitira izvi iye ndiye anototi chikafu chaicho chacho unondisira mushonga zvipi mwana chaiye mwana wangu inini izvozvi anoti ndikamupa chinhu zvinonzi unomuisira mushonga ndiuraya here mhuri yangu inini shuwa. Aiwa ndiko kuromba kwaari kutaura kaaroti ndinoromba ndakarombazve inini ndiri kuzvidhipenda kuti inini handina chandiinacho kana nemudzi chaiwo chaiwo kana kunganga kwacho kana kupi kwandakaenda hapana kana handina kana chandakamboita. Iye ndiye anonditukirira kuti baba vangu vakaromba saka ndakasiyirwa zvinhu ndababa vangu ini. Chinoita kuti mimi muti umwe afambe umwe asikafambi chii. Ndazwa mukadzi kuti wamenyaya kuti wakaenda unokwana kaka 4 ka 5 uchiita zven'anga uchiita zvemapostoli. Chinoita kuti muende kun'anga muende mumapostoli uyo asingadi kuenda mumapostoli chii. Ngoya pandakaroorwa ndichifanira kuti wakati handidi munhu anoenda kumaprofiti. Hatisi kutombodzoka kubva kuroorana kwamakaita. Kuti tatozwa kuroorana kwamakaita very African. Sure. Kubva nyaya yenyu mhamba yenyu yakashatira musi yatanga. Because ka introduction kamandipa marriage yenyu to me aka make sense. Kuziwano pandaka nguva yese taibatira handisati ndambozwa marriage kuti munhu anobva mumara nevandarweni wotosvika mupenda roka mosangana mupenda roka neurimo mupenda roka utsvagawo mukadzi kotosvika kokutowirirana mawirirana makutoronga kuti ngatiende kwanhingi uyu zvikutaurwa neuyu uyu ari kuramba zvikutaurwa neuyu uyu ari kuramba murume uri kuti ngatiende kuchechi kucourtship uyu mukadzi uri kuti handiendi ndazodai handida kuzoenda asi pandisaudzwa ngepekuti makazororana sei because mambotaura nenyaya yekuti kuchechi ndinoti enda kucourtship muzivane mudii saka makazororana sei musina kuziwana because handina pandakamuzwa murume kuti mukadzi takazoenda kwakati takazoziwana ende kuchiwano chaiko kuti pane munhu mutema usina mutumbo ndatanga kuzvizoona kuroza handidi mutupo warungodana nei ndamzora muri kuti muri pogara mese murukuirane ndopa nenyaya yenyu muri ndogara yenyumba mese asi mabhilifu enyu akasiyana bosi chimwe chandazwa futika chekuti ibama mutora ndakasiya ndageza t-shirt yangu vandaenda ndika imi mugeza hembe mega mune mukadzi hembe ndinosiya kubika akaningira ndirobika izvozvo anodya sadza mumatekshop sadza ndirobika ndega inini izvozvo hembe dzangu kutozowacha ka amino munhu akazomadhivaisawo ndaiwacha ndega ndaimukira kuwacha ndega zvese almost everything ndaiita ndega akazosvika pakuti ndakangozoona akutotanga kuwacha hembe dziye ari but izvozvi kutaura kunoka akauya kumanheru anosvika anongosvika achirara inini ndendabika hangu sadza rangu ndodya chinyi sadza rangu chandiri kutaura ndechekuti inini handizonyanyonhina chandinongoita ndechekuti ndikaona zvandinesa ini ndongopfugama ndongozvisiya zvakadaro kuti mwari ndo solution yangu kwandiri imba yenyu hapana imba haungati imba inoti kwakamira mupristi kwakamira n'anga umba kaindiri kuti umba kwakamira n'anga kwakamira mupristi hapana imba alright makapedzisira kuti lula meseri bonde makapedzisira ini changamiri taura chokwadi feeling yangu yakatoenda nenyaya yebehavior yake
mbuya vatinawo panapa ka ndakavafonera inini ndikatomboti ndati inini ndinoda kutaurawo nababa munini inyaya imwe chete ndikati ndaane mwedzi ndavafonera ndichiti inini tikukumbira kutaurawo nhamba dzababa munini vavo. Iye ndikamukumbira akandinyima. Hanzvadzi yacho iri kugara kumba kwangu kutauni, ndikamukumbira ndipowo nhamba dzababa munini, ndiri kuda kumbovakumbirawo zvanoda kukumbira, ndikanyimwa nhamba dzacho. Saka zvokutoti kana nyaya dzacho maybe dzingadai aiwa ndiri kuti ndataura ndatove nenguva yakareba. Aiwa haisi gore rino iri ndicharanga riri zuva but nyaya yandiri kutaura ndeyekuti ka ndinoti ndikafunga ndine maaudio angu ari umo ndikakuvhurai maaudio ndiwo anondikanganisa iwaya because ndikanzwa matukiro anondiita imbwa ndigai ndikubatsirei vanhu tuini chokwadi chiri pamuno ndechekuti hamuchadanani pakati penyu hapasina marriage hapasina musati matsvaga zvekuromba nekuti hazvisizvo tangai magadzirisa marriage kuti iwepo ndo chekutanga because marriage yenyu yanyanya kuzara chinhu chinonzi regret. Pane umwe akateka advantage yeumwe ndobva aita chinhu achiita achisa Mwari pamberi achifunga kuti ndiri kubatsira ndiri kugadzira future asiri kuziva kuti handisi kugadzira future asi ndiri kuuraya future. It's not easy kuendesa mukadzi kuchikoro kusvika kuti aite degree. Mapedza maakugara semapeni pano. Ndakuendesa kuchikoro inini kusvika kuti waita nedegree ndichikubhadharira inini. The next thing taakurara takafuratirana ndaakuzvigezera hembe inini. Ndaakuzvibikira inini. Pane ari kuteka advantage yeumwe. Dzimweni nguva Mwari wakanaka asi Mwari unoti ndinobatsirawo ndozvibatsirawo. Ukati wachaiwa mbama woenda pamavhi konamata usingadhifendi bloka mbama iri kuuya unoramba uri munhu wekuchaiwa mbama kusvika uchaurawa ngembama. Muri kuzwa pamwe zvekutaura pamwe pacho mirai sababa muridzi wechii wemusha. Musaite muranda mumba menyu. Imimo mai zivai kuti muri mukadzi makaroorwa mune chii murume. Ukaona wakuita zvokutaurwa nevamwe wakadzi kuti shamwari hei taakunyara murume unogezerwa chii hembe. Iwewe wega usingazvifungi wakaurire saka wakaurire tete wakakutuma kodini mumushamwari because munotaurwa zvokuita kakavakazikana mukurota because chinondirwadza ndechekuti ukaona zvotaurwa nemurume uyu panhu akasomonditaura zvirazvi be very careful varume kana muchiroora. Asi pamwe pacho unoroora mukadzi anonzi poor blood. Mukadzi ane poor blood wewe ndiye kuti nyange umutengere motikari hauni kunaka kwayo 1 2 akaona kunaka kwayo unoibonderesa. Saka ucharamba urigadzirisa motikari nekumutengera motikari hauendi mberi unoramba uri panzvimbo imwe chete. Nderikokuya women chi rich blood ndeyekuti unomupa 10 cents asi unoona 10 cents yacho zvayashanda. Womupa $200 woona $200 zacho zvayashanda. Umwe womupa 5,000 hauoni zvayashanda. Wapa mukadzi $500 yekuti enda utenge grocery repamba
wozovhura madrowa woona mune 1 packet 2 kg sugar, 1 kg salt, 1 kg matemba, 1 kg. After 1 week was baba chikafu chapera. Kuti 500 yakaendepi, you can't tell. Asi umwe ukamupa $40 anotenga grocery remwedzi wese. Ndokusiyana kwakaita chii wakadzi ava nevarume ava. Chiri paumba penyu apa muri vairima, baba vakurigireta zvavakaitira mai. Mai havachaoni kunaka kwezvavakaitirwa ndibaba. Wakuona senge kungwara, asi kusi kungwara. Marriage yenyu kubva pekutanga yagara isipo. Umwe ndiye anga ari mumarriage, umwe anga asimo mumarriage. Pane umwe anga ari mumarriage, umwe anga asimo mumarriage from day one. That's why muri kuona bambo zvenyu zvese ngezvekunyengerera mupenyu. Makanyengerera kumuroora, mukanyengerera kumuendesa kuchikoro. Bonde charo munonyengerera kuti wanga harisi renyu, munopihwa free here. Pabonde inini feeling ndio yandiri kuti feeling yapera nenyaya yekutaura. Iye wacho unoda anenge achizvida, but inini nenyaya yemazwi ndaizokumbira kuti kana dai zvichitenderwa ndaingokuvhurirai 1 audio chete munzwe mazwi ake anotaura. No, it's okay. Munoti patichaizwa. Asi nechikumbiro changu muzwa chekuti chii? Chikumbiro changu chekuti 1, look at your age. Ndechekutanga, tarisai pazera renyu pamari. Mutarisa kwamakadii? Kwamakabva. Mutarisa zera rechi revana wenyu. It was time for you to enjoy. Ino zvinhu zvayanguva yenyu yekuenjoy. Makazorora muri pamwe chete. Zvemasvo izvi. Izvi muri kuita izvi. Izvozvi makufungirana kuromba. Makutanga kufungirana kuromba izvi. Machembera. Mari yacho kana mukaona kuromba munoitisa. But ini chandashora imi mai. Ukaona mukadzi akuita simba rekutora n'anga kana mupostori kana ani kuya kopinza mumba mune murume asingazivi, murume wacho asingazivi. Bamba dzimwe nguva vakadzi ava vanoteka advantage yechikristu. Chikristu chikanyanya kupinda ibambo munosiya ubaba unobva mamuri. Itai makristu asi musakanganwa kuti muri wana baba. Bhaibheri chairo ramunamata everyday bambo ramuri kupfugama mukakanganiswa maenda kupfugama mukakanganiswa maenda kupfugama rinotaura bhaibheri mukadzi enda pasi pemuchi. Mukaerenga bhuku rinonzi chiri hadivi rekuliterature riye wana wechikoro wakaenda kuchikoro azi things fall apart. Rinoti chii? Apa murume ainzi Kongo paitaura nemwana wake mwoyo achiedza kuramba kuti kutsika kwedu izvi hazviiti. Zvikazi mwana wangu, what you are saying is as good as saying the woman lies on top of the men when they are making the children. It's an abomination. Kuti kana muri kuita mwana mukadzi anoenda pamusoro pemurume. Iri nyaya ichi iri emphasis yekuti icho uri kutaura izvi netsika dzedu shamwana chidini hachibvumirwi, hachiiti. It's an abomination. Munganuzva ndozvamukuita apa zvandozvandikuisa kutaura kuti tuwa zvamuri kuita. Mukadzi hausi kuita zvawakatarisirwa kuti uite semukadzi. You are taking advantage yekuti murume ndiJesu hake. Asi zvare hake Jesu. Don't take advantage of that. Ziva kuti uri mukadzi. Musha bambo ngauite mutemo. Munozwa bambo? Mutemo isusu pachimanyika zvatoziva ndezvokuti kana kumba chako nyangu mukabuda na 10
Anditi munhu anofanira kutanga kusvika paumba mukadzi murume asati asvika. Ukaona wakuti bambo zvomuruta zvokuti muri kubika kasadza na 10 vhudho riri kuvhurwa mukadzi riri kupinda urubva koyasadza kuti patakishop. Saka musha wamukuedza kuti nyepera kuti pane musha upya. Musha wamukuedza kunyepera napo kuti mune musha ndeupya wokuti murume 10 o'clock uri kubika sadza, 10 o'clock mukadzi ari kubva kumatakishop kuya sadza. Kana iwo vanhu vari kukuona kumatakishop mai nhingo vari kuhira sadza kumatakishop wari kumboti indimi mai munombozvifungawo here mega kuti imimi mai vanhu vari kumboti indimi umai wenyu uchingoi uri papi kana chizi mai apa munoda kunyadzisa kwazvinoita. Baba mufundisi unotolidha kamukasekiti kewanamati. Saka wanamati vari kufundei pamunomboenda pamo patopiki yechi yekugara zvakanaka mudzimba munoparidzei? Ndikubvunza ndikuona mararamiro edu bambo. Ndikubvunza kuti pamunombosvika patopiki yekuti mimi muri kuzi magariro akanaka emudzimba, imi semufundisi munoparidzei? Imi muri kubika sadza renyu mega, munozvigezera hembe, bonde hamuna zese. Saka munoparidzei? Ende pamunoparidza pacho munoparidza nyaya yekugara zvakanaka mudzimba. Mukadzi wenyu unonga amburipi? Zvinotangira pekuti kwaona mukadzi achienda kuchechi kwake murume uri kuFM imati muri weGreater Zimbabwe mirai ndo pandikutaura bambo, ndo pamaifanira kutanga kuita sei stand your authority. Hapana mukadzi anobva kumusha kwake achitora zvokumusha kwake kuenda nokumusha kwaroro. When you are in Rome you do what the Romans do. Munozwa bambo? Hautauriwi nemukadzi pakuti iwe shamwari unopinda Anglican inini handopinda Anglican aiwa pamunotora mbiko yemarriage munoti chii? Wanhu wekwako chaiwe kwani wekwangu andizvo iwe uchawe chii? Anditi ini chawo wani iwe nini chachinhu chii? Ndizvo zvinotaura. Saka umwe chete hwenyu uri papi apa. Mukadzi ari kuenda kuFM murume ari kuenda uko. Saka mwana akada kuchata unochatisa mwana wenyu ndiani? Ndati mukada kuchata mwana nhasi wauya uda kuchata mufundisi unochatisa mwana ngeweyani? Ngewamai here FM kana kuti ngeZimbabwe? Ndizvo zvimwe chete zvekuti AFM zvakatibhabhatidza. Inini ndakataura nchiti inini wazonhikirina sei bhaibheri rinoti kudini pamusoro penhiki pemurume ari in charge akutungamira mhuri ndiani? Head of the family. Uyu ndikamukanzwa audio mazwi yake iyi munozvinzwira mega matauriro ake munhu uyu. Munhu anototi inini handinzarwa uyuyu. Mukanzwa audio ndine maaudios ndinorekoda. Izwai bambo. Ndinotara bambo. Inini ndakamutarisai bambo. Tinotozwa tsitsi muruzwa. Tinotozwa tsitsi kana tichisangana nemasituations akadai. Because tete akona kuti isusu semaelders eculture hatina zvatiri kuita kubatsira kuti vanhu vagare zvakanaka mudzimba. Pane zvekutoratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakadii zvakanaka. Inini ndinoisira kuti munhu kana ano mufundisi kuchechi mukadzi wake anenge ariwo mufundisi. Mudzimai mukadzi wemufundisi ndimai ani? Mufundisi. Saka imimi pamunoenda kuchechi muchidaidza makapo munodaidza sei kapo imimi musiri kapo? Pamusoro ichangavireka pandisi mufundisi ndiri mutendi. Kwandanga ndiri uko ndo kwandanga ndine gurupu randaidika. Izvozvizvi pandinopinda kuno handisi mufundisi ndori mutendi. Izwai bambo, handisi kuramba kuti mune posera kana muna posera. Ndikuti pamunomira muchechi muchizi baba zvinozi mai nevana varipi? Ndinotorwadziwa ndichiona vamwe vari makapozi. Takaenda ndifunga aiwa musaperere mukurwadziwa. Izvo marwadziwa mobva madini? Takataura zvobva pakutanga but munhu wacho haadi. Anorova direction. Regai ndikubatsirei bambo.
nyaya yenyu musatozvipedzere mari muchiita sei nechizvese. Endai modecide kuti muchiri kudanana here kana kuti hamusiri kudanana. Kana musiri kudanana, rambanai zviri pachena, musinganenedzerane tunyaya tusina basa. Kana muchiri mese, hama dzenyu ngadzigare pasi, mubatsirwe, mugare zvakanaka, paite marriage. Imimi mai, hama dzenyu dziri pamusoro ishangamiri. hama dzenyu dziri Hama dzangu muna amai vekundibereka vari muno nababa. waripi baba? Ngavasunge baba ndivatora. Mugare pasi. Baba. I think imimi nemi takafanana. Ndizvo. Takafanana, basa redu ndekubatsira nekugadzirisa vanhu kuti vagare zvakadini zvakanaka. Handizvo kuputsa chii. Handizvo. Saka takagara tese tiri tudai, tatozwa pane dambudziko rechii. Saka imimi sababa, itai kuti mwana uyu mutaure naye, mugare naye zvakanaka. Azive kuti chinonzi mukadzi chii pamba, chinonzi murume chii pamba. Murume kana akanyarara pamba, zvireve kuti wakapusa. And don't take advantage of that. Murume kana achida Mwari usikadi Mwari, don't take advantage of that. Asi mutemo unoti kana waroorwa kumba kwevanhu unoita zveikoko, hauiti zvokumusha kwezi. Saka wenyu mwana anofanira kunge achiziva izvozvo kuti ndakadii, ndakaroorwa. Izvo ndakaroorwa, wakandiroora wari kuda kuti ndibehave nenzira yakadai. I will not be surprised kuti mune here hama dzemukwasha wenyu dzamunoziva. Hamuna kana hama yemukwasha wenyu yamunoziva. Asi akaroora here mukwasha? Wakamboroora. Asi hazvina kuputsa. Asi ndopanobva patotanga kundirakidza mamirire emarriage. You cannot have a marriage yekuti mukadzi anoziva murume wake chete kuti munhu akazvarwa yake. Azviti ndizvo zvipana haifanira kunge amboyarega, haifanira kunge auya waine hama dzake. But the fact yekuti iye ari kufamba ari one, it means kuti kumhuri kwake it's either iye ndiye ane dambudziko kana kuti wakamutenderedza ndiye ane dambudziko. Kuti sei ari chinyarire, chifamba wega sei. But kakawanda zvinokonzeresa izvi chinopusha vanhu kubva pamune vanhu. Munhu kana iri marriage, kakawanda kacho chinoti hama dzisati kusvika pamba. Hama yemunhu ikatanga kuitwa, hama dzichiona, hama hadzisviki pamba. Inini handiuyi kumba kwamukoma wangu ndikasvika mukoma wangu ari kuzvibikira sadza, ari kuzviwachira hembe. Ndichisvika every time mukoma wangu ari kutukwa, handidzoki. Dzikisai musoro pazvo. Ndokusatongeka wati vatukwa. Munetiko kutaura twakawanda. Handiti 10 times, handiti 10 times zechitodzikisa moko 10 times. Ndopanobva totanga kundirakidza kuti munhu wakaita sei. Utongeki. Wakuru vanoti nyemba isingaibvika. Imwe yacho itoreri pamusoro pemvura, moipa huku, yoiwa nehuku. Imwe yacho yakaomarara inodzika pasi yayo, igaye mubike rupisa, mopa vana vodya rupisa. Saka yandizoona kuti muri nyemba ipi iri kufurota pamusoro pemvura kana kuti yakandoma yachayadzika ivo mvura. Because munhu anoda kuti kana achiudziwa, munhu anoda kuti anoteerera. Andizvo? Munhu anoda kuti kana achidini? Achiudziwa ateerera. Wotora zvinobatsira pane zvari kutaurirwa. Wosiya zvisina basa. Patito takagara kuno kuti kuti maita unoti imbai chiri kuti isamire zvakanaka ndekuti imimi nababa muri sumuka tenzana. Hapana mukuru, hapana mudiki. Ndosaka ndati baba wenyu
ndiye ane simba namai wenyu kuti vagare nemi pasi imini. Murume nyange akakanganisa hatukirwi pane vanhu kana next door. Chiri kumboti shuwa kobiko hira sadza kutakshop akambokutaura kuti hira sadza kutakshop kuti angasenga sinambo kana uri hira sadza kumba kutakshop ka it means hauna musha hauna imba hauna imba pamwe pako hauna uri street mother. Ndio saka ndati baba zvinhu zvitakudini asi baba izvo maakuziva kuti mwana uri kupota aita street mother because chinozi mukadzi ipoto nemugoti nerusero nechoto. Saka ukaona mukadzi ari kure nechoto neponde munozwa baba mukazwa ukuru wekaraoni kana mukadzi afa anozitora choto mupe hari dzake dzaidini dzaibikira nechi nebonde handisi ndo zvinozita sei torai ngo zvinozikanwa zvinhu izvozvo zvinoukoshwa hwazvo mutsika dzedu. Zvino kana mukadzi akugara mumba bonde hapana choto hapana poto hapana hapana uchiri mukadzi edu kuita bonde nekushamisika mumba kuita kushamisika kuti nhasi yakomana nhasi muri mubhaibheri ndiyo daily bread. Kana muna moto michamna matwa mwana ndiye father give us what our daily bread. And this but daily bread is one of those things chinoenda under daily bread. Bonde not murume unokanuka kukanuka bonde mukadzi yakaroora kukanuka baba uri mumba uti kana zuva richazivi mambomubvunza nekuti mukwambo uri uhei manje uri kupona nei chiro hachipakiswi hachidi spunu kaupakiswa bota dai hachipakiswi bota pachiro icho kubva January chimufuko chacho kuryei chiro checho kana chemwana wake chachiruryei chemwana wenyu chachiruryei chinombozvimeredzi chii izvo kuti vanhu kavana vakura mota dzirikugara vana mupanapa hazvidikani izvo. Uri kugarira vana ndivo vakakuroora uri kugarira vana ndivo vakakuroora izvo izvo wakaita nhumbo kadi kudzoka mumba kwenyu nenhumbo yako uzoti kugarira vana vako izvo hazvidiba pamwe hazvidiba munozwa mbuya ukaona usina mafeeling nemunhu zviri nani taura nai chokwadi muende zvakanaka motaura nabambo fambai zvakanaka bambo to mai fambai zvakanaka wana todini wana tochengeta zvakadai moenda umwe naumwe moenda kwani kwake murudo andizvo because hamuchadanani musamanikidze zvisaiti mukamanikidza zvisaiti the chances are muruno muchakwadzana muchaitirana zvisina kunaka. Uyu achaenda kwaenda adya bota rake handisi ndiani adya sei hapana unoziya. Uyu waenda wadya bota rake waridya sei hapana unoziya. Hazvinakidzi kutanga kuita chirwere machena musoro dai kutanga kuita chirwere machena musoro dai kana zvisaiti hazvichadii sekuru kana zviri kuita zvichigadziswa ngazvidii chiri kuda apa hapasi kuda n'anga hapasi kuda mupostori panoda kuti munhu umwe naumwe enda panzvimbo yako enda panzvimbo yako mukadzi ziva kuti uyu murume wangu zvandinoita zvese murume wangu anofanira kuapruvha. Murume kuita muranda mumba make kana kuti kufonirwa nemukadzi kurei foni namba yemukadzi hana yake kutanga iti munhu asati anza foni hana kutanga kurira nomanje nhasi kunei mukadzi wako ari kufonera no hazviiti bezvo hazviiti ende chitorwadza nechoti chii
wana manje zvaunoita wana unenge watonesa wane side wana watone side I speak right now wana wane side because kwavanoswera vachitaurirwa ndo zvaunoteerera kuwana izvi zvisedza mai ibenzi kana kuti baba ibenzi because ndo zvavari kuudzwa unozwa vangu kuti vanhu kugara same house asi musisadanani sinot hell kana musisadanani hamuchadini hamuchadanani siyanai zvakanaka tiite sandi zvekuti mukadzi anoya kuti chamboenda mupostori wangu murume otoenda hako nhasi nchamboenda nganga yangu mwangwana hakuna upenyu hwakapusa kudaro mazvazi hakuna iyo zvinemi makutopinzwa mukati nenyaya yacho because mupiwa as reference kuti nganga ndiri kuenda kwachigodora ndiyo chaisoenda napano makutanga imi muti makadzidzisa kuti upenyu hwako nomurume wako ing'anga andizvo because kana mukasha akutokonaiwa nemwana wenyu makafanana because ari kutedzera zveimi zvamakamukura muchimuratidza haapi reference yekuti ndokwatakakurira nababa tichienda simba mukadzi simba rekunza ng'anga umba kupinza kupinda mubedroom pinda baba wepaimba ipapa hapo unozonzi mirai baba ndipati mirai baba auyi ngepati saka akaromba ndiani manje uri kuunza ng'anga ndiasikunza ng'anga wakaromba ndiani unonorombe kuti vanhu vanoromba ng'anga andizerese vanhu vanoromba ng'anga ndi saka ari kuunza ng'anga ndiasikunza ng'anga akaromba ndiani vanonga amangana nyaya kuromba panapa ngeukipa wantuwa uyu unoswera uchechi uyu unoswera kumwanga tinoromberepi ng'anga saka dare riri wamangara ndiye avana wamangara ndapakwatochechi avana uya kwamangara papa pangu pakuswera ng'anga saka wakaromba ndiye anzi ati dzimwe dzako dzinozvipindura imakandomira iti amupinduri babatoa une anzi ake watoizwa ipapa kuti inini ndikuswera ung'anga pamwe ndini ndiri kunza masvosve paupa because uyu unoswera uchechika alright chakazi mutshirt chabuda tachibatira mutshirt chabatwa chachasara chabva mumhodzi saka chichiri kunetsa chakunetsa ichi ngechipi futi icho chakabatwa iyo chakabatwa chazonza vanhu vunokufunda handikangu urongwa makaugadzirisa handikaurongwa makaugadzirisa saka chazokunzai kudare kunochii kana urongwa makagadzirisa asi masvosve nawani dzeusiku anga atopera makamira makaatarisa masvosve amira nawani usarara pakumirira masvosve uye usadaro respektai munhu akakuroora tichamba mukaneri mambonya munonyara izwai gaitikate nyaya handini misaramiri chete ndokumbira regerere pamusoro iyi kutaura chokwadi pane shoko mubhaibheri panonzi ndorambira ndakabatira pachinhu here kuti nyasha dzivanzwe ndinoda kudzoka sori heni pasamanisi rangu pandakataura nyaya yangu ndinodaira kuti semunhukadzi kuri kunzi ndinodyira sadza kutakshop kwandinenge ndiri ndinobva manhero ndichidzoka kuzoripota nyaya yangu zvayakanga iri palast minute nechimiro changa chavepo ndichizivisa nharaunda kuti magariro andakaita sabhuku vazive kuti ndakagara sei nezvanga zvaakubuda kuti ichikwanisa kupatsanurika kuti iite 2 sections ndofuka takapinda more than 10 counseling sessions including chaplain wepapenalonga tichizama kuyananiswa ndanga rimwe saidi ndaida kuti munongedzo uripo kubva 2021 baba vachindinongedzera mhosva yandisiri kunzwisisa vatsanangure mhosva chaiyo ndiri kutadza pamba then sorry kozoye nyaya yewasheni pandiri kuti ndorambire ndakabatira pachinhu here kuti nyasha dziwanzwe vanokumuka na1
kutakshop ndakataura baba emwana kana mabva kutakshop pindai mutakshop ndichienda kumba ndoita basa pane kuchinjana manzwi anorema avanoita then pamwe pacho ndaitanga ndakanyarara ndozopedzisira ndakupindurawo kuzvidefenda maringe nemanzwi avanotaura sorry regai ndipedzisa kwasara umwe wakatokosha mukazi wemunhu haataurirwa munutaura pamunototaura kuti uya kutakshop kuti ndiende kokugezera here takshop inonyanya kupai mari inonyanya kupai mari iyi takshop munonditaura kuti you can't close takshop for 2 hours mogeza washeni kana kutanga newasheni kusati mavhura takshop mati ndinokumbira chandikukumbirawo kuti dare richitangidziswa nditsanangure nhoroondo yemagariro atakaita sorry handina kutobatsirika ende ndiri kuziva kuti hatibatsiriki kwatiri kuenda sorry henyu ndiri kuda kutozama kutoti tibatsirike because zvatora nguva yakareba washeni ndinotoresa pana vanofamba na sorry henyu kuita mai mai panenyaya nhasi muripo munozwa here mirati kubatsirei mai akamboraziva zva muri kutaura kuti inini interpretation yamunondipaka nenyaya yekuti mirai muri kukota vhesi rechi mati ndoramba ndakabatirira here pachinhu kuti nyasha dziuye what do you mean muri kuti ndikuedza kutsanangura mirai muri kuedza kunditaura here kuti maneta because izwai after that makuya motaura kuti taita macounseling sessions akawanda kubva kuna chaplain pera varonga kunani saka what does it mean mirai ndiko kutaura handisiendi kuta ndimataura kunzai zvamataura unozwa ndimanditaura kuti makaenda kwese uko makwera matendera kwese chabatsirika padini hapana movha makota ibhaibheri renyu ramunogona mukati ndoramba here ndakabatirira pachinhu kuti nyasha dzidini dziwani handiti mubvunzo kawo chii chakazoita kuti munhu azotaura kuti ndoramba here ndakabatirira mwari wangu panyasha kuti munhu anga adini anga agumirwa aane decision ndosandabvunza what is your decision since imimi matemberera makabatirira zvaramba saka manga mati nyasha dzaramba kuno pamusoro ichangamisi panhau yekubika ine mawitness ari panapa ndotadzawo here musanangura ambuya tati musazikurise chinhu 1 back to 1 zvinhu zvese tikuti zvitarisa zvakangodaro zvakafanana mukaburisa kuti 1 tikati hora iti yekubika hamuzogwa nezvayo koyekunza ng'anga koyebondi akambuya ndizva ese maproblems ati kuti arimo mumba menyu kuti bonde hamuna muri kuya ng'anga chikafu hamuna washeni hamuna chizvese hamuna zvinhu zvese izvo zviri pachii ende murubva mataura mega zvoishiwa kuti washeni hamuzodini hamuzogeza because maparize nekuti ndakati murume uya kutakishopu kana ndoda ndigeze hembe zvova zvatotangidza pachena kuti zvoishiwa hembe hamuzodini hamuzogeza zvava zvatobuda pachena kuti zvoishiwa hembe hamuzodini hamuzogeza because mune condition yamakapa murume kuti ndigeze hembe iwe uya uende kutakishopu of which ndiuziva manje kuti kana uri mukadzi akataura kuti washeni haigezi na 8 dzemane nomundiyani akataura kuti washeni haigezi na 6 dzemakuseni ndiyani ndiani kana kuti takshop haivhabwi for 1 hour uchigadzirisa mumwe nhasi yakavharwa nhasi vari vanobunani kugadzirisa umba handiti umba yedu igadzirisa ngatimbovhari andika mutipana vanhasi kutakshop kunani masiyani kutakshop nhasi pindura mhari ndokwangu kutakshop tasiya takavhara nau sorry ndine pandinogona kuti ndabatsirika ndisina ndopandinoda kuzama kuclarify ndine urombo ndiri kukumbirawo kutaura kuti vati kutanga kubika sadza vega pamba vaiti ndinoroya pana vakatibatsira kansela navaregis mandigo vari munhu vakamboti kansela pani makore 3
vatanga kubika sadza vega. Zvizhinji zvavari kutaura kuenda kure nechokwadi. Takabatsirwa vakubika sadza vega, baba vakudya vega. Zvimwe zvacho ndozoti oraiti munhu zvaakubika sadza ega. Ndoramba ndichimanikidzira were kumubikira sadza. Ndikabika sadza haadyi. Oti ndinoroiwa. Kumbatya zvimwe chete munhu akundipomotera siya hembe dzangu ndogeza ndega. Izwai mai, tiri kuti ati ndinoroiwa chii? Inyaya yekuti muri kuunza unsanctioned mavisits eng'anga nemapostori pamba apa. Muri kuunza maprofita neng'anga nechipamba apa zvisinei naye. Zvaakakutaurirai kuti mumbisha mangu handidini? Handidi. Muruzviteedza. Akati handidi zvemitupo. Muruzviteedza. Akati handidi zveng'anga. Muruzviteedza here? Imi ndozvamunoda. Munofanira kudzoka kumba kwenyu mozviitira muchaya munhu mosiya wakadaro. Baba vangu ndoita zveng'anga ndokumunoenda kuti ndopona mukashamwari. Ndakumboenda kuna baba. Murume kuti endako. Zvokuti ndazobata chakati chiri mumota. Mai. Kwezi mukanaka pamakagara kana musina kuita termite kill pamakawakira imba mujuru unobuda masvosve anobuda pamakaisa foundation hamunoita termite kill saka notadza kubuda nei saka mutopese pabuda svosve yazi parombwa kurombe svosve kana uda kuti isabude pasi apa isai dembukosi muri kuvaka pasi pafoundation pabox moisa dembukosi mapedza kuita dembukosi musati maisa plastiki yekudira concrete muhamadira termite kill kwese kutenderedza mukadaro maroya masvosve nemujuru hazvibudi ba lazumba yesikuru imba yechikoro ndiyo muri kuti mimi munotoya mibata zvinhu mumba yechikoro saka mutocherera zviro pamba pechikoro heti masa unozviziva here kuti kucherera tunhu pamba muritanganga mumba yechikoro amunyari mukabva bomba payo munogarika imba yestate ticha unopinda munopinda idi macherera zvinhu mapisira zvinhu mutori nemhosva yekucherera zvinhu pamba pasiri penyu. Responsible authorities not aware. Pamba penyu ko maticha akazouya papa utaka kuona zvipoko izvi zvekuisira zvekucherera zvinhu zvekuita sei munoitira kumba kwenyu hamuitiri mukambani house. Imba yechikoro ndeyebasa kana muinoita kwamunoita zvokunetsa kumba kwenyu itirai kumba kwenyu. Hamuikocherera tunhu pamberi pechikoro ndopatinozwa ndosaka tinoita matambudziko ekuzwa vana vakuvhumuka vana vazodii vana vari kuita mweya yakadini ndimi muzvikoro munouya vana vane zvitendero zvakasiyana siyana vana vanobhilivha zvakasiyana siyana vana vanewo zvavo zvekumusha kwavo varimo imomo imi moenda kutora zvekwenyu kuya kuiswa imomo. We have went these situations dzekuti munosvika masituation pachikoro uzwa kuti vana vakangopinda mutraining wese vana varikudonha vana vakazongodai paassembly vana varikudonha vana vakadai vakadai hazviiti ba kuti chikoro chidaidze n'anga chikoro chodaidziswa n'anga because of you. Headmaster wacho ndiani? Mandangu ndakavataurisa ukadza ungari mutsanganga pachikoro uyo ashandi kugavhmenti because hatidi zvinhu zvadida because mangwana zvinoafekta nesu tichadaidzwa kuti hapane dambudziko riripo. Headmaster must know kuti pamba zvinhu zviitika panapa wozvichaitika pamboka headmaster ane right kuti mune zvekuitika panapa tsvakai henyu mwe kugara tinoda kuitirai favor kuti kupei chii imba yekugara yechikoro asi tsvagai henyu pekugara mukomboni yekutonono unotikwadzira vamwe maticha newana because mamwe maticha kusautaura henyu babamwe asi wavachakutrusting. Yes. It's a 2-minute walk kana uchiziva kupremier pane clinic imba iri panext mafarmhouse aya ndo atinogara. It's just a 2-minute walk. Ndakamuti inini pandinouya ikokoko iwewo nhingirini haadvi kutakishop kwacho ndikamucalculatira kuti udya $1 or $2 per day takishop iyoyo profit imari profit yetakishop very little right odya $60
Saka chinobuda chiipapa ndakamucalculatera but still hapana chiunderstanding. Padoorstep ndakamira mwemusi, ndakamira kudai ndokuona ka bluish color kemabhodhoro emapepsi ayaya. Ndobva ndati nini chiri pasi yapa pakaratidza kuti kakuchera so. Ndobva ndasvika ndikachera ndati nemukomana wandinogara nayo kwakuvhura inini ndega kudai. Akanditi sei munokuwara, ndikati inini handikuwari, ndotenda muna Mwari. Ndakabata bhodhoro reni rari nemvura rine kakwandi kemuti so karimo, ndikavhura ndikabudisa kakwandi kakwako, ndobva ndarivhara, ndobva ndarikanda kunze kwefenzi. Vamwe vakanditi dai wabudisa mvura, ndikati inini hapana chinondibata, handizivi kuti ndiani akaisa. Inini ndangoti havasi vamapostori apa, zvinhu zvemapostori izvi pamba ipapa patiri kutaura nyaya yaari kutaura yecounseling. Dai ndauya nawo mawitness iwaya, mupurisa mumwe akazonzi kwanzi muri kufevha baba because maybe muri girlfriend yake. Counseling yandaimeendesa ka iye nyaya yebehavior. Ndakasvika pamuti iwewe, why are you different from all these other women? Why uchitora zvinhu zviri kumba kwenyu uda kuti inini ndirarame mararamiro ako iwewe? Handiti wakauya kwadambo unofanira kurarama maringe nemitemo yekwadambo. Hama dzangu dzamataura it's true, havauyi because of behavior. Munikina wangu izvozvi zvekungoti ane function mutaundi, anga achitoti dai asina function ndauya kuniki kwacho. Akauya achiti ndauya kuzoona vana, aenda zvikanzi munikina wangu kana umboya kana nechii panapa. Ndikati waida kuti auye nei? Ingawani nini ndauya nehuku yacho, tikauraya huku tikati waida kwakutoona kuti hapana. Alright, okay. Nyaya yenyu sekuru, ndaungokumbira sekuru todai nehama dzeava nemi sekuru hama mumboonesana mutobatsira mhuri imimi noti vamwe vanhu because ndinoona kuti yaidi vamwe vanhu dai inodai vanhu ava dzokai mumba domestic remedy. Trai kuti mugadzise chinhu chimumba chisadogara because ukaona kunze kuchatotendera chabuda because vanhu vari mukati mwavasine ngova. Hama dzake ngadziwe imi muripo mumbonyasa kugara pasi mumboonesana kuti dambudziko chacho charari pasi. Zvese zvamakuta zvekuromba nechii nechii zvese hazvipo. Zvituru ndakutaurirai chokwadi chiripo ndechekuti kana rudo pasidini pasisina hapasisina, musanyeperane pauti ruripo rudo padini pasisina. Chinonyadzisa kurambana hapana ba, asi musarambane bazosiya umwe ari mari no. Mama, makaita degree rei? Ndakaita degree rei teaching. Education. Right. Tuckshop ndiye akatanga. Sorry, ndini ndakatanga tuckshop. Ndine intention yekuti ndikwanise kusupplementa mari dzemaschool fees yevana. Uyu ndakazomudaidza kuti wandibatsira usinzi ndiri kubasa because tatakuvhura tataita 2 weeks tasara 2 weeks tivhure maschools. Ndini ndakatanga tuckshop ndikamutsanangurira intention yangu yese kuti ndinoda kudai but pakango all of a sudden mari taisa pacommoning place ndichisa mari ndauya nemari iyi nhasi ndakangowana mari yepasisina kwakumubvunza mari zvikanzi ndinayo kusvikana nhasi handidakana nesendi randakajere tuckshop. Saka mbuya mari iri kutaurwa imaite mazvita ndinokwanisa zvekukanganisa kutaura ndikupindura. Mari yetuckshop ndakamira mutuckshop zvechisimba maane magepi ndikatanga kuhodha kudzika kwana gwiriri kubhinzi ndikabhechina kumadomasi ndichiuya patakamira chokwadi Maliri makahodha iri mucirculation. Mafizi evana first term okutsanangurira takabhadhara mari nemwana wari kuti mwana ngaabve kuboarding wokutsanangurira zvechisimba wakabhadharira mwana kuboarding ngaabveko. Nyaya yangu ndichaidzoka futi kuita report because pane zvizhinji zvatoda. baba iri kuti mari iyi ndaendesa kuti Mari iri mucirculation asi ndakavatsanangura kuenda kuti mwana kuboarding vakati uri kunditonga kuzobhadhara mwana boarding fee mwana izvo zvakutorwa kuti mwana ngaave kuboarding. But mukona dambudziko riri pechi? Dambudziko riri pekuti Mari iri mucirculation. Izwai dambudziko riripo ndekuti
ane authority yekupinza mari mucirculation ndiani? ndimakavura baba ndo vakavhura saka musavakangani munozanda baba ndiye wavhura takshop yake handika, asi imimi ndima kuti ndima ane authority yekupinza mari mucirculation. Iye akubvunza information, hamuchadi kumupa information yake yetakshop yake. Why now? ndine pandakada kuvaupdata zvikanzi uri kuvhunduka. Musi wacho ndangashanda $300. Sorry, ndinoda kupindura. Vakati uri kuvhundukawo because kumba kwenyu hamunongobvira mabata mari yakawanda. Nhasi wabatawo mari yakawanda. Munoziva kuti ukapiwa mhinduro zvifinhu every time unodzimara kwangonyarara. Chikunetsa pachakamira vanhu vese ava vanhu vakati vakafunda avavo. Vanhu umwe ane dhigiri umwe nditicha but kunzwisisa kwavoka kwakutivestira nguo. 50 minutes tsvagai hama dzenyu zivi apa, imi mbambo nehama dzenyu nemwana tsvaganai muende pamunonosangana kumba kwevanhu. Muyasi kunzwa nyaya dzese dziripo dziri kunetsa dzinogadzirisika dzogadzirisa because inini chandiri kuona ka nyaya chaiyo chaiyo yaripotwa handiyo nyaya chaiyo chaiyo bairi chii mumba chaimo chaimo mune dzimwe nyaya dziri kuseri kudza dzisina kubuda pa. Saka maybe nyaya idzo hadzikwanisi kubuda hadzo, asi nyaya iyi yauya kunoko handiyo nyaya chaiyo chaiyo because marriage iyi ine matambudziko, ine matambudziko arimo zvokuti hatitoziva kuti uyu kana kuti bambo une dambudziko chachairo ndiani, but kuseri vanhu vari kuziva pane zviri kuseri zvamusiri kuziva zvisiri kubuda, hazvisiri kubuda pa. Saka chimboitai sechii, endai mugare pasi zouya zvamunoti mubatsire nyaya chaiyo chaiyo. But inini chandikuona chaicho pane fight iri kuseri, asi fight iyoyo iri kuseri haisi kubuda pa. Because ukaona murume akutanga kutaurira mukadzi, muruzwa, ukaona mukadzi murume akutaurira mukadzi maane wana wairi watatu, akutanga kurimainda kuti akakunyenga sei, mukadanana sei, Wakauya sei. chibva matoziva kuti pane dambudziko chii, pane dambudziko hombe. It's very rare kuona murume anokurimainda kuti unoziva kuti uya pabataka payo ndakazotopindwa wangu ndimwari, iwewe tukazodai ukadai musiwo manyengana murume wotaka kutara musiwo manyengana zvamakaita, it means there is a problem. Kuti musiwo adai wakatinyepera musoenda kutienda kupenharonga wakanyepa, murume unazvo muchii mwana takazongoti ngatimbogarewo ndobva ndatenda kuchikoro aibva aramba ndikazodai akazoenda. There is something chiri kusero pane chakusukubati chandiri kuona nechechati inini nyaya yangu ndekuti kana musadanani guys hamuchadini, hamuchadanani, rambanai zviri chii pamutemo zvinoita official. Munhu umwe naumwe ofamba zvakadii zvakanaka pasina kudii, pasina kuremedzana. Chatisingadi ndechekuti mutange kuremedzana at your age, no. Muchine upenyu hwekuti chiraramei uripo pachii pamberi apa. Saka endai mugare pasi bambo nemhuri dzatataura munyase kuzwiswa kuti awana warunetseka chii chinyanya kunetsa chaizvo chaizvo. Izvo wakufungirana zvokuromba zvokudii handiyo nyaya chaidzo dziriko kuchii kuseri. Pane nyaya dziri kuseri, ngatidzizwe. Uzwa uya kuti ndakatsirete ngomodza ndiri times kuti yoda kutokufira, da kutokuendera ujeni kuti uya zoti nda kupaza ndikazonozipota kuti magariro andakaita nharaunda we ndo zviri zvini muzoda kutemwa nemboti in short. aiwa handikuexplanation ndati mastatements amukutaura ndiwo ari kurakidza kuti kuseri kune chii, kune nyaya dzakawanda. Saka anyway wana sekuru endai moite izvo, kana matadza then tunoita this thing out of court tobatsira. Yes. nyaya hombe ndosaka ndatona security sei daidzanai nehama maenda andika munogara pasi, kana zvanetsa imi hama nehama nemi handiti touya kuno tobatsirana nedare zviri out of court, not kuita court issue, because court issue inonetsa nekuti pachada panomwe chati ndahwina niwo ati ndaruzwa, but at the end of the day
muchabva svika kumba ahwina nyaya uri ndii ndakutaura musino bota rinodyiwa musi chingadi chingadi uzi ndii ndakahwina nyaya. Saka izvozvo zvinotaura kuti hazviite izvo. Kana iri imba ngaigadziriswe irambe yakamira seimba. Baba otoka marozi ake ani ababa, mai oteka marozi ake ani amai. Ndo zviri kuleka muchii mumba. Mumba hamusina mai, hamusina baba. Yamadiri ati vhangi angamuza machongwe chete jongwe zvinorara zvese hazviiti ba, because kwadaurara nerimwe jongwe rinonga rishora rinotorwa kuti rikuda kuzo ndiriwo jongwe. Andizvo it's very rare kuzwa mukadzi nemurume uri kuendesana daro twakaromba. Hatizwaodasi anyway, chienda yenyu muzotitaura sekuti kune masvika. Next case.